nhasi unoyu pakamuka pakachinja, ndosaka nhasi unoyu imi musingadi kubva pachigaro because munoziva kuti vana venyu hapana chavanosara vakabata. Hapana kana une degree, hapana kana une kosi yokuti une zvanzi wakadzidza kuita. So the moment inongochinja muchingobva imimi vana venyu atova marombe vakutoita izvi zvinoita vana chatunga zvokungopfuura vanhu izvi hazvipere zvakadero. Tarisaoni mupanha uya vakada kumubvunza kana vakada kufamba izvo zvimai pavari vagere, so vakada kufamba nemhosva dzaaita mai manje akapedza kuita imwe yekupurazuko yakandoridzira vanhu pfuti mukabhatana pachikomuredi chenyu. Wainzwa kuriendi, wainzwa Zimbabwe, muri kuzvinzwa ka nemi mese vari muno muSouth Africa. Manzwa kanyaya yabuda kuSABC iyo yokuti mwana wafoma president avhura hombe unonzi wapfura munhu. Hatisati zviri taziva kuti ndizvo here, nekuti zviri kunzi pfuti yaashandisa yacho yashayikwa. Saka pamwe ari kuzama kuviga pfuti kuti agonzi iye munhu uyu apfurwa nemumwewo mupfuri wenyika, mudariki anga achizvidarikirawo. Ndo nyaya dzatinogara tichitaura idzi, varume, vakadzi nevarume, kuti ndiyo nyika yatiri kuda kusiyira vana vedu iyi, nokuti vari pamusoro ndo vanoteverwa, baba ndo vanoteverwa tsika dzavo. Zvoreva kuti vatungamiriri ndo vanolidha nation. Ndo kanyika yacho iyoyi yatira kusiyira vazukuru, vana nevazukuru, kuti vange vaine vatungamiriri vakadai. Zvamuri kugara muchiti muri kuda kuita 2030 imi mese vanhu vari muZANU-PF, ndo life yamuri kuda kuti nyika igenge iri mairi izvi, because you are not good leaders. Nemhaka yei ndichidaro, ndizvozvizvi zvichaita vana venyu vese mese makadaro, kubva kuna Nagarwe, kubva kuna Natungwarara, kubva kuna Namachakaire, kubva kuna Munangarwa, kubva kunda vese mese vana venyu ndo hunhu hwavari kuzotora uhu. Ndo chimiro chamuri kuda kusiya nyika ino iri ichi. Musada zvinhu zvokutamba nemweya yevanhu imi varume. Hatisi kuda kutaura tichitara. I know if you see me munongondiita zvamakaita mupanha uyu wamakatorova wokwabitu, muchitora vanhu muchitsika nedzimotikari makumbo kuti avhunike vhunike, muchitocha vanhu the way yamunotocha nayo. You think zvinongopera? Munofungidzira kuti ropa romunhu chinhu chiri so easy kungobuda so? You guys, imi guys, imi varume imimi, musoro menyu makabikwa mbodza. Munozviona zviri zvinhu zvine makakosha stereki when you are killing people, muchiparadza vanhu, muchichemedza vanhu, mhuri dzavo dzichisara dzichichema, vamwe vachigara vari zvirema. Then you think you are preparing yourself a good future for your family. That will never happen, guys. Munonyepa imi. Ropa romunhu, ropa pazvinhu zvese, ropa chinhu chine simba. Ndosaka muchiona vachinzi ndai munochenurwa maoko enyu akasviba ropa. Ndosaka mainzwa vamwe vachirambidzwa kutonga naMwari vachinzi because mavoko ako ane ropa romunhu. Muchati baba ende muchamama. Tarisai muone mai kuti ko zvinezvi chimiro chavo chinomira sei.
vanofa manje nebp yavo fa kuti fi nebp. Zvatogara itaura izvozviya kuti vana ava vana Chatunga ava vana Robert Junior muchivaona vakaita zvavakaita izvi vangadai iko zvinezvi deno vanga vari vanhu vakadzidziswa chikoro vakarerwa nenzira yababa namai vasingashungurudzi vamwe. Iko zvino izvi pana mai Mugabe vapei audio imuvaudzi vainzwe izvo zviya zvavakanga vachimira vachimiririsa zvimazamu vari mberi kwevanhu, vachimiririsa kamhino vari mberi kwevanhu, vachituma vanhu kuti vandoparadza vana vevamwe vanhu. Tarisaone zvakiita vana manje. Munoidya here mari mai yakasiyiwa yakadaro unzi kana tikatozonzi tavarombo tine tasvika pana masiyiwa muchaidya here nhasi munoidya, munorirya sadza imi papaya. Hoyo mufana wavharirwa wasungwa waiswa mahandcuffs. Hamene mufana waanga ainaye unonzi ndiri private security yefamily yekwaMugabe wabudawo panews apo. Muri kuzviona here? Mari irimo, yes, muri kuigadzira, but muchairya here nemwoyo wakafara nenyaya dzokungouraya vanhu idzi? Hamusimi mainda, hamunambobata banga, but ndimi maituma vanhu kuti vauraye nyika ino yeZimbabwe. Munofunga nyika yekutamba nayo ineyi? Kana makaitarisa imi nyika iya makaitarisa iyo iya ina mbuya nehanda vaifamba gore rega rega netsoka kubva kumbuya nehanda bhesi uko vachindobuda kunana Matoposi kukumbirira nyika iya mvura ichinaya kuchiita nyika ichiita machakwi yakapedzisira kuoneka 1980 nyika yatonga kuzvitonga kuzere vadzimu vasati vaona kuti muri nyanya dzakauya kuzoparadza. Iko zvino hauwani machakwi mumatoro mese umu. Nzvimbo dzedu isu wana Mutare kwaMutare kwainaya mvura rwizi rwuya rwubezo pabezo bridge paya pachigara pakapfachukira vanhu vachibata hove kuita sokuti utadzokunhonga dzichiraswa nemvura. Nhasi zvinhu zvese hapana chirimo, tiri kutambura, mvura hainayi nokuda kwenyu. Munouraya vanhu. Tarisai muone zvoita vana venyu. Iyemi varume muri kutonga iko zvino mukasatora example yokuda kudzidza muchiita basa rokutambudza vana vevanhu muchivhuna maoko muchivhuna makumbo, you think zvinongopera? Bhaibheri riya ramunobata muchiita sway ini makamboriverenga zvakanaka irori yaBhaibheri riya? Life yeZimbabwe inogaidhiwa neBhaibheri. Tinorarama muBhaibheri irori ramuri kuona iri. Tinorarama muupenyu hwaJesu ihwohwo hwamuri kuona uku. You think ropa raJesu rakangoteuka ari mugorokota uko kuIsraeri uko rikafamba richiparidza. Nanhasi ndo simba riri kungobata kuti Satani arege kuva iye ave nekingdom inotonga muno muworld pano pasi pezuva. Iroro ropa madrops iwayo aJesu akadonha apo. Imi ndo ramuri kutora ropa rakafanana neiroro rakafananidzwa neiroro muchingouraya muchingoita zvamunoda. You think zvinongoenda imimi kana makazvitarisa? Handitogara chitaura here isu kuti vana Chatunga vangadai vari vana chaivo. Baba kana makagara mirai tikuudzei imi vamunangarwa. Vana venyu makorokoza imimi. Ndo zvavachangoita izvizvi. Haana kana kambani. Basa rake raari kuita nderokuti kana pakangopinda imwe government ikati iyo nhasi mutemo wachinja, ivo vane vasingachatenderwi kubata goridhe mumaoko. Why? Because vari kubata nokuda kwenyu. Imi ndimuri kutoita kuti vabate goridhe vasingasungwi. Nhasi unoyu pakamuka pakachinja, ndosaka nhasi unoyu imi musingadi kubva pachigaro because munoziva kuti vana venyu hapana chavanosara vakabata. Hapana kana une degree, hapana kana une kosi yokuti une zvanzi wakadzidza kuita.
So the moment inongochinja muchingobva imimi vana venyu yatova marombe vakutoita izvi zvinoita vana chatunga zvokungopfuura vanhu izvi muri kuti pwepwepwe makanditarisa neziso dzvuku zvinochinjei izvozvo hazvina zvazvinochinja izvo indiri kutongokuudzai chokwadi chiripo inzwai mumwe wenyu handii makaenda kuhondo here munoti mai vako nana robert kujere mukapedza mukauya mukatonga nyika mese mukatisiya isu mukati isi hatina kurwa hondo vakarwa hondo ndimi mukapedza izvo mukaita basa rokuuraya vanhu kumatebhererendi kwakafa vanhu kanitaura kuti kwakafa vanhu handina wandatendeka but the hurumende iripo nanhasi ZANU-PF iri kutonga iyoyo ndiyo yaivapo vanhu vachifa kumatebhererendi. Am I lying? So it's you mese nanachiwenga makadaro nemagenerals ese aivapo maivamo muhurumende imi makanga murimo vanhu vachifa kumatebhererendi. You think ropa iro rakangoenda zvikangopera zvakadaro? Vanhu vese vamakauraya 2008 muchiti long sleeve short sleeve, you think zvinongopera? Imi varume imi handigoni kukuudzai kuti makapusa makangwarisa varume imi hazvipere zvakadero. Tarisaone mupana waya wakada kumubvunza kana vakada kufamba izvo zvimai pavari vagere so vakada kufamba nemhosva dzaaita mai manje akapedza kuita imwe yekupurazuko yakandoridzira vanhu pfuti mukabhatana pachikomuredi chenyu imi mukasamusunga avawanikwa aine pfuti yaakaridzira vanhu kunyange iri licensed but haina kufanira kutendekera pamunhu. Akaridzira vanhu pfuti mukamubhata akabatwa uko akarowa mupurisa kubed bridge uko imi mukamubhata mukamubata mukamuraya vacho ngozi dzacho dzikati no hazvisi kubuda pachena kuti mufana uyu tisu tiri kumushandisa, let us drive him all the way to South Africa ondoparira mhosva ikoko. Toda kuona kuti muchainda here mondomusunungura ikoko ndo papa muchaiona kana madaro muchaiona hondo inobuda mupariamendi yeZimbabwe yeSouth Africa kunoko vachivava ndo kune mapariamendi anoshanda kwete enyu amakazvinongera amakaita zvokusarudza muchinonga svina dzenyu muchiisa mupariamendi tadzivhotera dzeita zvacho zvokutenyuka zviuno dzichiteerera imimi chete dzisingateereriso vanhu vakavaemploya iso muchazviona. Tiurayei tipera. Indokara ndichikubvunzai kani kana musinganzwi maaudio hameno zvenyu indinokubvunzai every time kuti why are you killing us guys? Because we are humans, tiri vanhu vakasikwa nomufananidzo waMwari, but you are killing us every day. Munouraya munhu, hakuna zuva remahara kuZANU-PF. Kunofa vanhu, kunogara kwakaabhudhakitwa vanhu, kunogara kuchingoshungurudzwa vanhu. How many people so far vafa mugore iro rineri? How many people so far vashungurudzwa mugore iro rineri? Mugere baba kana musingazvizivi kuti nezita renyu imi baba vanhu vari kugara vakashungurudzwa mumatownship havamudoro zvakanaka kungokosora chete watuka president votorohwa ukaenda kumapurisa hapana unondosvika achisungwa wanga achituka president. Zita renyu rakasviba baba, mune zita rakasviba zvimwe zvokuti kana Mwari akatarisa so ari kunzwa kunyangadzwa nezita renyu. Hamuzomboiti vana vanobuda kunzi muone vana wokunzi tinovatendeka kuti uyo mwana waformer president asi ari munhu anoremekedzeka. They will be useless. Nango mukaita vana vakaita 1000 vese vari cased as long as vakabuda muropa renyu. Vana vavo vari kezi zvisingaiti. Hoyo ndeta zvangu sendiri kufarira zvinhu zvakashata kudaro but ndiri kunzwira tsitsi mai vangu Grace Mugabe. Unodemba kuti kadenda kahangu ndakanga ndisina kuroorwa kwaMugabe izvezvi vava kuzvidemba so havadyi rinopisa vanongorya vakabatira ura maoko kuti at any time ndogona kungofonerwa kunzi mwana pane chaaita. Vana vavaifanira kutiko zvinezvi vangadai vachinzwa kuti izvo zvichiti hatizivi kuti varipi, kuti vari kumwana wavo uri kuGermany here kana kuti vari muno kana kuti vari kumwana wavo uri kupi kuUS here kwaakugara washaya kuti wogarepi nokuda kwemari upfumi huripo
vachiita zvidavado. Tekinoloji dziri kudai kubuda, varivo vamwe vatova vano vanohosta machanel avakamutsa anenge vana YouTube ava. Zvinoita vana vevamwe vakasirwa mari nevabereki vavo needucation yavakadzidza iripo. Tarisai muone kuti vana vevamwe vari kuita sei. You didn't send your kids to school. You didn't teach them how to find money. Vanongorya mari yakangogara. They will suffer. If I muoneko zvinoizvi kuti nhasi mafa mugocheuka kumashure muone zvinoichita vana venyu neufumi hwamakavapa. Iko zvino handi murimi muchiri kukondrora mama. Muchiri kuvakondrora. Muti tenyengi papa tikufusirei mugoona kuti kunobuda chakanaka here kwaMugabe Robert mumba make. Kana vakasapedza kuurayana vachipfurirana ufumi. Itai ufumi hwakaropafadzwa. Kwete kuita ufumi hwekungouraya vanhu. Haukamwe munongouraya vanhu imi vanhu veZANU PF imi. Haukamwe kuti imimi chenyu kuuraya chete. You think Mwari haatsivi? Munofunga kana ngozi chibuda idzi dzadzina kusainirwa naMwari? Mwari vanoti usatsiva, achatsiva ndini. Hapana anogona kutsivai vana baba, vana tungwarara. Nauyu wabuda nhasi achitaura zvokuti vanhu vanofanira kutanga vava nekadhi reZANU PF kuti vagozoenda kumabasa. Tinoenda kuzvikoro tichitumira vana kuzvikoro kuti kana vapedza mabasa avo vaende kuchikoro. Hamusi kutisapota vana vari kudzingirwa mahara. Pamunozongogona chete kuti vaende kunoshungurudza kunodzidza mitemo iyoyo yokusuta madrugs nokurya ikoko kuHebron Chitepo School of Ideology ikoko. Ndokwamogona kuzovatora manje, ndokwamunogona kuita take over. Mongovatora ipo mondovadzidzisa shina yechiZANU PF iyoyo mobva mavadzosa mustreet kuti vararame vari mumastreet, mabasa acho hakuna. Vorarama varimo vachirarama upenyu ihwohwu. Ndokwamuri kureva uhwu upenyu hwamuri kuda kunodzidzisa vana uhwu. Nokuti zvamunodzidzisa vana venyu imimi, what you teach your kids, ndo zvavanorarama vari mazviri. Hakuna chimwe chinondodzidzwa uku. Izvezvi zvana chatunga izvi. Izvezvi zvana Munangarwa Junior izvi. Zvana Machakaire izvi. Zvoti ukanza panotaura, ukanza panoadresa munhu weZANU PF musangano, haana kana mawedzi 3 aanobudisa asiri okubhudhoza. Imi muri kuti ndiri kunyepa here imi? Ini ndiri kunyepa ini. Tarisai Machakaire, wabuda kuti chii nhasi Machakaire? Wabuda achiti chii Machakaire? Nyaya ndedzokungobhudhoza nokungobatirira chete, munongobhudhoza muchingomanikidzira chete. Hamuna chamuri kuda, munonyatsozviziva kuti hakuna anokudai. Saka munoda kuti ngomanikidzira kuti ita kadhi reZANU PF. I don't like ZANU PF. Why should I have a kadhi reZANU PF? And I'm not a politician. I don't want to be involved in politics, but I need to work. Nokuti ndakaenda kuchikoro ndakadzidziswa namai vangu nababa vangu. Tanga waita zveZANU. Kuchidzidzwei izvozvizvi? Izvozvo zvokundopfura vanhu kunana South Africa. Mucharara namakotsi kupera every day. Muchifunga wakatarisa mudenga muchiverenga kana iri ceiling, uchiverenga chipikiri by chipikiri chepa chemuceiling. Kana yakaverengwa dzedzeya dzamazuva ano maPVC aya, unenge uchiverenga each and line rakaiswa rakadekoreta, wakatarisa mudenga so uchifunga. Musafungidza kuti hazviperi zvamuri kuita izvi. Zvinopera, asingaperi ndiMwari. Imi noutongi hwenyu munopera imi. Vana Nebhukadhinezari vakanga vachiti hapana zvamuri kuita kaimimi. Imi hamuna zvamuri kuita imi. Vana Mambo Bherishezari vakatora midziyo yeJerusarema vakanusa waini. Zvinhu zvaMwari kuzvitambisa. Ndozva muri kufungidza kuti hazviperi zvenyimi. Imi munoti zvenyu hazviperi imi. Muri kuti imi munoramba muripo imi. Nango mukaita 2030 mukatikunda mukandogara kuita 2080 muchamama chete nokuti zvichapera.
izvi zvamuri kuita zvese izvi. Aifungidzira kuti Mugabe nhasi unozova nevana vari kuita zvavari kuita izvi, iye akavata mumakuva. Ndiani akanga achizvifunga? Wakatanga nokuvata muguva here Mugabe? Haana kutanga nokuvata muguva ka. Simba rakapera aripo, ari mupenyu. Whatever the way yarakapera naro, rakapera aripo, ari mupenyu. Akagara pasi asina kana posti yakaholda muZANU-PF yakanga achiti akabhenga chitable so paanenge ari zvimakapu zvese zvinoumburuka izvo zvinotamba, mvura irimo inotamba yese, achirova girazi richijamba so, kuti never ever kuti mumwe munhu uchafa akagara pachigaro panapa. Hangi akabuda nechumo yake yekuti kana wafemerwa nomukadzi makarara mumachira kuti baba ndaona muchitonga, unondiona. Hangiye waidaro. Nemi muri kutaura imi muchidaro, muchiudza vana Chiwenga kuti ziva kuti ndini president. Zvinopera izvo mudhara. Musafungidza kuti hazviperi. Vana Machakaire, zvinopera zvese izvi zvokuti ZANU-PF yakezi zvokuti Mwari anogona kuipedza kuti nerimwe ramazuva unokazonzwa munhu achitaura kuti ZANU-PF, unoshauri ZANU-PF, kana zviya ZANU-PF chaiva chiko iwe. Zvapera kuti mpongo kana Mwari vada ende vachada ende nguva yekuti vade yakwana. Imi munofungidza kuti zvinogara zvakadaro. Imi zvemunozviona sokuti imimi mukuda ZANU-PF vhere ibhaibheri risingaexpire. Not knowing kuti is just an organization iri caged futi. Hakuna pati pano pasi pezuva panapa iri caged seZANU-PF nepati yaPutin. Muchazviona. Iye uya Putin wamunoona kana muchifungidzira kuti hazviperi kwaari izvo zviya zvokuti unotora ndege yekutenderera achiona vanhu vakafa vakati rakata vakaurawa nearmy yake. You think this will never go to an end? You think imimi munogara nokusingaperi? Imimi munogara nokusingaperi imi? Wedzerai 2030 muri kuwedzera makore okukesa vana venyu, kukesa mhuri dzenyu. Papurazi paya ukazopasvika paya unogona kufungidzira kuti hamene kuti chii. Ndiri here purazi rataiona chibarwe ichi chakabva panapa kundobuda 20 kilometers uku. Chibarwe. Munosvikapo paya mukashaya kuti ko naye vakomana asi wafa anoenda nezvinhu zvake. Vese vamunonzwa vanoti kana vapa zvonzi baba vepapa vakaenda pfuma yavo yakavatevera. No! Pfuma haiteveri munhu. Pfuma inofanira kusara ichinjwa nevazukuru vevazukuru. But what happens ndezvokuti inenge yakawanikwa nenzira isina kunaka, nzira ine ropa mukati. Ndozviripo kaizvezvo kaizvo. You think panosara chipenyipo paya kana mai Mugabe wakafa vachidai zvakamira zvakadai seizvi? You think panosara chipenyu chinorarama paya? Ndozvatichingotaura zvaya kuti vakomana, dzidzisai vana venyu nemari dziri clean. Dzidzisai vana venyu hunhu hwakanaka. Don't tell your kids kuti we are the bosses and no one will challenge us. Upenyu hwechiZANU-PF ZANU-PF so hwekuti unongoona munhu wese ari muZANU-PF akangopaka mota pasenda perodhi. Unoona munhu wese ari muZANU-PF achingorova vanhu. Mapurisa achimuvhikira, mapurisa achimununura, mapurisa asingamusungi. Upenyu ihwohwo hwamuri kudzidzisa vana saizvo zvezvo. Ndo the end result iri papa. You must learn from this life yakuraramwa namamai. Vanofa neBP, nango vakanzi vanomo wakaoma sei zvokuti vanotombosvika pakuti handikatari ndine mari dzangu, havaryi kana sadza. Iye nhasi uno, nhasi chai vanogona kurarira mvura. Mwoyo usinga, mwoyo wokubereka ndo zvauno. Ende Mwari anobva akupa mwoyo wokurwadziwa nazvo zvokuti vakaurayira vaya unopeta kanomwe.
vanhu vaifa vaya vachifirwa nevarume vavo, vaifirwa vana vachisara vachichema baba vafa. Munombozvifunga here varume imi kuti pamune muchiuraya vanhu pamunoenda imi kunhamo dzenyu paya paya, muchiinda kunhamo kwenyu kuti mukoma wako wafa kana sekuru vako vafa kana mbuya vako vafa kana mainini kana baba munini, whoever your relative has passed away, muchiinda kunhamo, mhere yamunonzwa iyoyi yaichirira iya ndo mhere inorira kumisha yevanhu vamunenge mauraya. Wai muchizozvitora sokuti imimi you are so superior zvokuti ndimi munofanira kuenda kunochema nhamo dzenyu, asi vanhu vamwe vese ava hamuchavaoni kuti vanotonochemawo vachiungana vachitofonerana izvezvizvi vese vokumba kwomufana wakakanganiswa yeyeye, mufana amakaabdapta madeko iyoya. The family vari kufonerana vachibvunzana, saka hanzi uri sei, saka hanzi mari toiwanepi, saka hanzi tinofanira kuita sei, hapana here zvinofanira kunzi zviitwe, hanzi unofanira kuitwe iruoko rwakagurika irworwo, tomutransfer tise kupi, vachitambura nazvo. And you think it's so easy. Imimi kwamuri zvinenge zvichingova easy. Iyemi vakomana vanozvitumwa muchinzi muri varakashi, muchitumwa muchinzi muri masiya iwowo, haikona kunditsamwira. Ndiri kutokuudzai kuti zvamunoti kana manzwa kuti sekuru venyu vafa zvezve, kana kuti sekuru venyu vakarohwa nemota vakakuvara, kana kuti sekuru venyu vano munhu wavarova, feeling yamunonzwa, kurwadziwa kwamunoita kuti your beloved has been injured, has been beaten to coma, ndo zvese zvinongonzikwa nevanhu vanenge muine vanhu vamaita imi zvamaita ipo paya pamakatongopedza muchindorasa mukomana uya pachisango, izvo zviya zvamakaita izviya zveshe. Hama dzacho dzichitonzwa dzakashaya kuti dzoita sei dzikamirira, mukaenda kana izvozvi pasendara paaiswa paya paya, uku munotora munhu wakakuvara saizvozvo, wavhuniwa ruoko, watsikwa makumbo nemota, mondomisa musendara muchipatara here. Zanu haifungi. Munhu akakuvara sei, mamukuvadza that much, so why are you taking him to the police? Ndiye hazvirova here. Why are you not taking vanhu vamurova kuti muindese kuchitokisi ivavo? Instead muite mainvestigations kuti vanhu vakakurova vanga vakaita sei, vane mota yakaita sei, mutore ivo muise kujere. Makutora munhu iyeye warohwa futi. Vakomanaka imi vakomana imimi, imi vakomanaka imi. Mwari ari kumusoro kudenga uko is not a fool. God himself, he is the leader forever, not you. Aiwa iyo kana dei kuri kuti Mwari vanowedzera makore tichirarama, zvivhitivhiti zvadai kuwanda kudai, taizongokuudzira ipapa zvivhitivhiti kuti mazviona here vakomana zvataikuudzai zviya? Mamunzwa here mwana watungwarara kuti uri kuita sei? Mamunzwa here mwana wagarwe kuti uri kunzi uri kuitei? Izvezvi pamuri papapa ndiani ano mwana waungatendeka pamuri mese nezvamuri? Ndiani ane mwana waungatendeka kuti mwana wake ane zvaari kuita? Kana farming zvayo zviri guaranteed kuti kana even bwana baba vakafa vakabva pachigaro, haana political muscles aanezenga achishandisa kuti ararame. Muchatiudza vakomana kana musingamuzivi murume ari kumusoro kudenga. Murume ari kumusoro kudenga, his name is God. His name is God. Zita rake ndiye anonzi Mwari wokumusoro-soro. Hana inema, hazvizombofi zvakaita kuti ugoita chinhu chakaipa agozongonyarara asina kukutsiva. Especially kana vamune maitira vachinyarara saizvezvizvi, vachingoshungurudzika vakanyarara because ukangoti bufu unobva wauravawo iwe, kana wanga uri sisi ukada kutaura nyaya yacho unobva wakuvarawo. Izvezvi kune vamwe vari kutotya kuenda kusendara ikoko kundoona hama yavo yakuvara iyoyo. Musaita mweya yakadaro vakomana. Vana venyu matamburire ari kuita vana ava, vamwe vana ava ndio matamburire achaita vana venyu nevazukuru venyu. Muri kutambudza kusvika parudzi rwechinomwe. Hamuri verengi here Bhaibheri? Munepo paya muchiita mafanizi neBhaibheri, muri kumasowe paya mune muchitofurudzira kuti muri kuita mafanizi nechinhu chokutamba nacho nhai.
muchiti maverengesa vhesi yomubhaibheri munobva mapinza zvenyu mototaura zvenyu zvekupolitics dzenyu zvezanu pf moverengesa vhesi mubhaibheri. Baba imi mucharohwa neshamhu naMwari yokuti kana mukarohwa so vanhu nyika ichakuonai makamira mustreet muchipenga. Munoziva here kuti varume mese imi munoita misarinya muchikuvadza vanhu, vamwe venyu tinogona kuvaona vakupenga tiri kuhondo. Nguva tiri kuhondo, I used to tell some of the guys, ndichitaurira vanhu vakomanaka, idzi nyaya idzi isu hedu tiri majunior hatina kuenda kuMozambique, makatitrenera muno muZimbabwe. But let me tell you one thing comrade, nyaya dzokuti tinge tichiuraya vanhu tichiti varoi vatisina kuona tichiudzwa nevanhu masvikiro enhema aya varumeka, ngatiregei kitaba nyaya dzokuponda vanhu idzi. Hondo ikapera iyi hatirarami, ngozi dzinotevera vanhu vakadziuraya kubva kune wakakonzeresa. Munhu uye achifa so unoona vision yevanhu vese vaisa ruoko paari. Saka musafungudza kuti pana matuma vanhu imimi kuti ndaunoponda munhu uko zvinoperera ikoko. Why? Because imimi muchiti iyeye wacho wauraya ndiye anoteverwa. Kubva kumutumwa watuma nyakutuma akonzeresa aparticipata ano ruoko rwuripo. Inga mumwe musiyayo yakataura vanhu akati kwaitika accident kwaMutare kumusha kwangu, ndakamhanya ndikanomiririra kuti shamwari yangu ndikati ivo vava vanhu vafa ava ndo vauya kulaini kwake kuleni kwake. Saka ndo pazokonzeresa accident, akapupurira kuti munhu akanga akonzeresa rufu asasungwa. But vaya manje havana kuzoteverera uyu akakonzera, vakateverera iye nyakuuya kuzopfakaza kuti uyu munhu uyu ndiye ari right, ava ndo vari wrong. Vakatadza kuripwa nomunhu wakavapo, vakauya kwaari. Zvinoitaurwa mochito zvinosa kuti zvinongoitika kumba kwanhingi. Kana nemi zvinoitika kwamuri, there is no way pamuri so superior akaimiwa kwamanai. Munozviziva hapana pamuri superior. Mirai mundikutaurirei imimi, you are not that superior because hamuna kusisapo nesarudzo yakabva kudenga. Makasarudzwa nevanhu, you were chosen by people. Vamwe vacho mukangoappointiwa nana president kungoti iwo watova nebasa iri. Hapana pokuti munozoona sokuti muri superior kusvika pakuti munonyenyeredzwa nezvinofana kuitirwa vanhu sezvakanga achitaura naDavid nana Moses. No, you were not chosen by God. Makachuzwa nevanhu. Uri mutemo wepasi rino kuti vanhu vanofana kusarudzwa. Sarudzo dzamakuda kuramba idzi. Saka hapana pamuri so superior. Zvinongoitika muvanhu zvinongouya kwamuri. Kana iri nhamo ichauya kwamuri, kana dziri ngozi dzichauya kwamuri. Why? Because muri vanhu. Muchachiona imi varume, titokuudzai zvediso, titokutaurirai ipapo. Motogona kutotsamwirai zvandiri kuudzai muchiona sokuti ndiri kuita zvokuda kukudzikisira easter egg. But vara riripo nderekuti ngozi dzinokuteeraiwo nokuti muri vanhu, rufu runokuteeraiwo nokuti muri vanhu, nhamo ichakuvingaiwo nokuti muri vanhu. You think kana mukaunganidza mabillions mudzimba dzenyu, kana nguva yakwana munoapfachura noupenzi, upenzi huchakushwa mudzimba dzenyu. Iye mimesemi kukusha upenzi Mwari kukusha kupusa mumiri menyu nemuvana venyu, muchiita basa rokuparadza ufumi ihwohwo kusvika vazukuru venyu vasina chavaona. Vanozongoudzwa kunzi baba venyu vakanga vaine mamillions, sekuru venyu vakanga vaine mabillions, musina ramaona apa. You think God is a fool anozongoti makanzi idyai cheziya muchadya cheziya, imi ndimo muzongorya chisina kana ziya chinongoya makatitanyarira zvimakumbo mudenga. Imi varume imi musada kudaro zvimi. Muri kuti Mwari uyu akanyora bhaibheri iri achifemera vana vake vachinyora bhaibheri iri wakuzoita achitwa nemi nokuti majoina ZANU PF. Inhema hazviite izvozvo.
uyozve uyo wana Robert unofunga nyembe yanga ina Robert yokuti akati akamira apa maarabhu maeuropeans maamericans vainda patv. ini ndaitobva kubasa kana ndanzwa kuti president vaenda kusummit vachataura nenguva dzakati, ndaibva kubasa kumanya ndoda kunonzwa president vachitaura. But zvakapera mukuru wangu, chimwe nechimwe chine nguva yacho sokutaura kunoita bhaibheri. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Inguva yenyu yokutonga, asi ivai nenguva yokutonga muchitonga zvakanaka. Musazoita sana muzembi avo vakuorera mujere vana muzembi. Izvo zviya zvamuri kuita vana muzembi, zvamuri kuita vana Walter Magaya, zvamuri kuita vana uyu vana mupofu, zvamunotombopota muchizoita vana Blessing Muhlanga, mwana Geza muchitova nyima heroship vachindofira kuSouth Africa uko musina basa navo, zvichaitika kwamuri. Kwemi munoti muri superior kuti makaita zvokutendekwa nomunhu waMwari mukabva maita zvakaitwa vana Moses here? Kana naye wana Moses vakanga vasingatenderwi kutadzira vanhu vavanotungamirira. Do you know that vanhu vakasikwa noruoko rwaMwari, Mwari haatenderi kuti muvabate uyanga. Makambonzwa wakazonzi ndakutorera umambo just because watadza kudya sadza nhasi? Because vanhu vangu vatambura kwenguva yakareba. Ndizvo chaizvo zvaingopanichirwa vanhu. Vanhu vangu vatambura nguva yakareba vachishungurudzwa nokuda kwako iwe. You think isu nokuda kuti tiri maZimbabweans, imi nokuda kuti muri veZANU-PF saka hamurohwi neshamuna Mwari? Musatuka Mwari norudzurwo rwenyu vakomana imi. Hamurohwi neshamu nokuti munotungamirira ZANU-PF. Nokuda kuti ZANU-PF ndiyo iri kutonga. Takaenda kuhondo tikandorwa tikapedza tikadzoka kuti tiye tizotonga madiro. Da hokoyo nenhamo. Woyo nemi vana Chamisa mukoma munin'inayo Chamisa uri munin'ina. Iwe ndiwo ucharohwa neshamu zvakanyanya. Iwe wakarasa vanhu vakakuvhotera, ukarasa ukaita zvese zviri kuitika vanhu vachindorohwa vachipwanywa vachiita sei. Zviri kubva mumaoko ako. Iwe wakagashira fufuro. Iwe uri advocate ka iwe? Uri wekuchechi ka iwe? Hauzivi kuti kugashira fufuro chitadzo kuna Mwari iwe? Iwe manje vachakuitira zvinogara zvakadaro Mwari. Charasa marori ese aunoswera uchitakura chikafu chevanhu chinofana kuryiwa muno muZimbabwe, uchichitakura iwe uchichiendesa kuko nevanhu vako, uchitoitwa iwe ndiwe transporter. Wadziya moto mbavha naiye mbavha.